Zuarino 28 May patiri kuparura damba refure chipiri ra talent Chigwanha. Vari kufarira album launch. Vane zvigumwe zvakakwana ahoi. Vane zvigumwe zvakakwana ahoi. Yeah, Mwari kudenga tiitire nyasha. Right, tiri pano kuti tiparure damba refu Nyasha Ndadziona. Chingocheuka ndofunga takagara nevanhu vatinozivana navo ndizvo pasaiti. Saka ndinongodawo kungoitirwa favor yekuti unongotarisa kumashure kwauri. Because pasaiti pako munhu wakagara naye unomuziva, but ari kumashure kwako. So chingoti tasangana paNyasha Ndadziona album. Okay. I want to talk about my shoes. Yes. Timona ngokomdenga so. Ah, unoza vibe ipa na amonga ne palo album launch no fa kusiyana. Kuti tine vanhu vari paroom venyu. Bosi munhu unofana kuadvertisa Colgate. Advertising. Pano rema ngapana patika pakana 2 minutes yes. Unoti haya zvakaipa. Muri kufara here. Tone maoko mudenga so. Zvinenge zvakuita nditi. Right, ladies and gentlemen. Chirungu chinonetsa. Roza chirungu wada uchitaura so chinozongoita round off to the nearest mother language. Hazvibudi. But anyway, that's now we introduce our duo MC. Our duo MC here. But before we do that, every function, be it from Chato, Panamo, Tofana kulemekeza iti events director anoda kukudzwa nditi saka tiombere maoko tifarire ndiani zvero zita ziri akana ndizvo akatangorudzwa Sasotara zvemisi. Ndakati ngoita zvekulonjera talent. Boss tingazoshifta chi. Okay, chief producer. Thank you. Thank you so much. Regai kuzivise vachange tichifamba navo mu program ya nhasi yamanheru anhasi Safe in Maths. Vanonzi Safe in Maths rebasa rebashupa ngwandizi asanda chola shupa chavo asi rebasa kwandova kusangana navo vanonzi Safe in Maths mbasa irori circles entertainment ngativagamuchire nekuvaruchirira maoko ya muri kuita muchipika muchidziya kunge injini yedhizili tukutaka Safe in Maths chichamboitika zvikonda ndisimo kana nenino panenge pamboimba ya bosi ndikatarisa time dzedu neprogram pamboimbwa panapa pane zvaitika tokugamuchira mese vakokwa vakasanangurika nevangouyawo kune vangouyawo handiti asi tesi mese tinokugamuchirai nevasina kutenga matiketi. Hallelujah. Tukugamuchirai feel loose. Sunumbukai. Tichitarisa program yedu. Parizvino tine ma-artist akasiyana ari kuti atikuta kana kuti vari kuita kuti mutambo uno unakidze ndizvo. Tine vaimbi vari pakati pedu vakasiyana vauya powerful musicians, powerful artists. Regai titende
asvika pastage. Patience Muchare. Ndakamboita rombo rakanaka rekumunzwa. I think kaviri kana katatu paaimboimba. She's a powerful upcoming gospel musician. Vanoda support yedu. Omberai maoko. We are leaving all this time to your patience and your band. God bless you. Hallelujah. Performa parte chiko chikuru chakadai. Zvongo
Ure. Mabasa. Natosha ba opening prayer. Opening prayer. Dapat bisa. Baca natosha ba opening prayer. Bane. Hello. Unosia pa function so. Papa barufu pa mchato kana ba album launch pakaika zebana. Achisi chini chakanaka kuti ma MC arutaure wokutaura. Wozonzo kumata TV mai vane lipstick red nyararai. Kana kuti yamiti MC. Papa manje hey. Kana papa vane bhachi red. Pane mitambo. Vakati zvoni vakavakura. Zvakazaka kuite zvataita zvimwanishi mazuva enekare. Tichiri Mujolo. Tichiri aiwa tichiri kutaimirana. Asi mujolo wayanyisa. Zvikadzi toita sei? Ngatisangane pamuhacha. Saka timu inenge raisangana pamuhacha. Ngatisangane pamuhacha zvikadzi rini? Zvikadzi mangwana. Ahora avapatorwa vakuru vakatosekunda mbuya you know wavatone vazukuru. Zvikadzi ahora iti. Kule kwawamuka vakuseni vageza vaenda pamuhacha. 10 o'clock varipo, 12 o'clock varipo, 3 o'clock varipo, 5 o'clock 6 baba takipa no watoka kumba wachifilma zvokuti hakadzi kutishandisa ini apa macho pacho pane imwe avarika distant ndobva wasvika zvikati ko mazoita sei kutoona hadzo gogazi dzikutoruma kachigrimu zikazi chii ndarapidzwa namama yeah, it's the mambo seko. Ndarapidzwa namoms ende kuimajinaka obvious wabereka wangu watopagozi wawamwana seko saka ndoinotambika wazvona regaiti konge munhu wamwari Apostle W. Maungwe. Apostle Maungwe. Baba vatwele. Vasati vasvika. Vasati vapa pakati pedu Apostle. Saka regaiti kuti ndiani vangati vhurira nemunamato. Hallelujah. It's nice to be here. Sesezvotanga Mwari saka ndichagura munamato ndiri naye. Saka chesaka zvose muruoko rwaMwari tinamata. Kuna Mwari wamasimba ose, Mwari wenyasha, vaparadi vari kudenga. Zita renyu ngarikudzwe panguva yemadekwanano. Muri mutsvene Jehovha, Mwari wokugona. Munosvinurira shoko renyu Baba kusvikira raitika. Tinotenda nokuda kwenguva ino nezuva rino ramatendera Baba musi wa28 panguva ino Baba. Tinoziva kuti Jehovha makanga matoronga kare zuva iri. Tinoisa rushando rwevadekwana paalbum launch yatalent Chigwanha. Shoko renyu Baba rinongotsimbidzira kuna mapisarema kuti imbirai Jehovha nziyo dzekurumbidza, muimbirei nziyo dzitsva. Baba pazuva ranhasi tine nziyo dzitsva dzatiri kutarisira kupakurirwa nemwanasikana wenyu. Mwari wokudenga tinoisa zvose muruoko rwenyu. Hatingazvidome zvose tikazvipedza namazita, asi Mwari tinotenda kuti matova pakati pedu. Tangaiwo nesu Mwari wamasimba ose, mugopedza nesu muzita nemuropa raJesu. Amen. Thank you, Minister Simba. Ngatirowa uchire maoko. Kumana. Ndiyo maoko asina COVID. Asina stretch. Asina stretch. Anachigume zvakakwana. I'm not sure. Pasukuma kwaitina. Aiwa zvemaoko hazvina mari. Chete anzi 10,000. Aiwa zvinoshanda neizvi zvimako.
izvikudiwa What should we do? ana director inopa mwana akungwaga kuti chigumwe chine basa reikauya Chaenda chigumwe ichocho. simba racho chimushamu akati prayer yacho yanga nesimba vaona tobhaira madhimoni Yakagadziya. Apa tinoona kuti kwatikuenda tichienda kwakusikuda madhimoni. Paprogramu yedu patinodzika naye apakuda madhimoni. okay tichimhanyirana nenguva rakaitide paartist profile nozama artist ane problem every artist wanoziva muzimbabwe anoona atanga kuimba ndregrade 2 kukwaya ndobva voice rangu rinenge rari outstanding saka ushava kuti angari instanding Unoziya chii? Taura chokwadi chacho. Hatizozivi hedu kuti pana anenge achinyemba here kana kuti chii. But upenzi hwechembere hunongotangira kumavhundu. okay ananzwisisa Chembere. Ukaona chembere chembere haina hunhu. Hunhu haunotanga urasika chembere. Pangatori kumahungu yoko. Pamwe ndiye ainonzi ndiwe girlfriend yaningi ari mahungu. Saka zvinhu zvese zvinongotanga munhu achiri diki. Zvakafanana nechinhu chaunongova zvako unacho. Inini sister yangu, she's late. May her soul continue to rest in peace. She was a very good cook. Did you remember tiri kumahungu ndiye aidiki? ndakanzwa mwachikomplena kuti adzi ndazotanga kudiwa ndakura kudai ndiri kumahungu ende andingorimwa Exactly. Akangorimwa. Zvinokotangira ikoko munhu achiri diki. Saka hakuzi kunyengwa. Munhu wese anotanga ari mudiki. Ndotozotyira wewe chete ndikoti pasai vari parapa ndavataura mabamburo amuso. Vakambozongotangawo vanototaura chokwadi kuti ndakatozongoinspirewo nekuona vamwe vanhu vakuipa. Kuipa kwati kunotovanetsa. ndavanazi toda kuti tipoe artist profile naminister natai moyo zvekuti vakatanga vari kugrade 2 izvo mbozvimira izvi kukwaya Hayi pati yoyo. time Vaombererei maoko. Munoziva kuomberera munhu maoko so. Mukaomberera munhu maoko munochimupa inspiration yekuti ataure. Tinokumbirawo maashers edu, tinokumbirawo macheya 2. Ma-MC haana pekugara. Tichida kuti tichigara. Tokumbirawo macheya 2 kumberi kuno. Thank you. God bless you. Maita basa vashamarani. Amadzamuzanyu. Thank you. Nhasi tiri pano kuunganira talent Chigwanha. Saka ndasida kuudzai nhoroondo yatalent kwaakabvira nepaava nhasi kuti timuone nhasi achiloncha album yake yatiri kufarira chaizvo. So Talent Chigwanha was born in Dzivarasekwa on 19 November 1987. She grew up in a family of 7 boys and 2 girls. Varipo here vanhu ivavo. Vasimudzawo maoko vanhu vekwana Talent. Ndofunga vanaye vari kudresa naye kusero. Ndinenge ndaona vamwe ikoko. The second from last daughter of Runes and Wairet Chigwanha. She learned at Dzivarasekwe Primary School. She then moved to Gwere Primary School. Ari kuDzivarasekwe Primary School handiko kwaakagonera kuimba. Handi asikatomboziva kuti ndinogona kuimba. Asi pakazoenda kuGwere Primary School in Chigwanha. She discovered her musical talent as part of the school choir. She sang alto in the school choir at Gombe, and then Bazo moved to Gombe Secondary School, where she continued to shine in the school choir as a very strong alto, winning competitions in the choir and singing solo for the school and the scripture union. She spent a lot of time going on tours as the best soloist of the school. Talent Chigwanha was the best soloist of the school. After high school, Talent came to Harare to start recording as a backing vocalist for many different studios. She worked with many artists as a recording backing vocalist and was used by producers to record various jingles, including the famous Makuve Productions. Makambochinzwa here. Panotanga dzose dzana Chiterere, dzana Metiasbere, dzana Gatamurudzwa. Panotanga panzi Makuve Productions. Ndedzababa Harare kuti. Makambochinzwa
again. Wataunganira nhasi. Muberai maoko edu. She's going to take us away. She worked with the likes of Matthias Mere, Chaimo Bande, Ruby Shirikuje, Tatenda Mahachi, Zim Praise, Divine Orchestra, Peace Gospel Choir, Professor Blessing Chiwai, Natai, Pastor Daisy Mukariri, and many, many more. The talent is a very talented musician. That's when she decided to do her own music. She recorded her first album in 2016 and did 7 videos, which are all on YouTube. Pani vakakwenda kwa channel ya Talented. Amusati. Pani vane data mafonere. Ngativhurei pakati Talent Chigwanha. Search Google, YouTube. Izvezvi vane data mafoni. Ndinoti musina muchannel ya Talent. Tibve tatoona kuti munhu wese apinda. Sechai Talent Chigwanha paYouTube. Mapinda here. Kana mapinda musumudze foni. Tiona kuti mapinda. One mapinda. Vamwe vari kubveku. Simudzai mafoni toni, simudzai mafoni. Talent Chigwanha mapinda handizi. Maona patsvuku pakanzi subscribe. Bayaipa. Pane zvazvichaita. Foni yenyu inenge yakuudzai kuti nhasi kwakuda rimwe vhidhiyo nyowani. Mazvizwa? Ya, ndombirimo kuenda kushanda. Okay, saka paYouTube pane 7 videos already from the first album. And then on the Nyasha Ndadziona, which is album yatakaunganira nhasi, is the second album. She wrote this album with 8 songs after she felt she was experiencing God's grace. Wakamuzwa kuti ndikufamba munyasha. Vambona kuoma kuita zvinhu mazuva ano. Talent akati ndiri kungofamba munyasha. Kurarama kwandiri kuita inyasha. Zvese zvikuitika kwandiri inyasha. Vanhu vese vari kufamba inyasha. Kuona uchimuka kuseni inyasha. Ndobva ati no, ndaakunyora album inonzi Nyasha Ndadziona. Talent Chigwanha is a mother of 2, a boy and a girl, Mutawashe and Takura. She's a fun-loving, caring, cheerful, powerful minister of God, a talented musician, a talented hairdresser, a talented makeup artist. Vanoshanda na talenti vari muno here? Tikuonei makuta talent simukaitione hama dzatalent dzekubasa anogona kuruka here talent. Tinotedza maita basa mauya vasikana. Inini ndinoshandawo natalent pakuimba. She's probably one of the best voices I have ever heard. Kana ndivebhendi rakuvo varipo vatoziva kuti kana talent asipo zvinge sikutofamba. Nechikotasikana, there's something missing. I can't hear Talent's voice. Voice ra Talent rinotitsigira. Vazhinji vanoimbawo vanosapotwa naTalent vanotozvinzwawo. So the music is found on YouTube, zvakataura. The videos are played on ZTV. So kana mukazoona face inenge yaTalent, mobva matoziva kuti ndii motarisa pakanyorwa kuti Talent Chigwanha, mosapota. Handiti? The music is also heard on radio. She's going to be launching her music, Nyasha Ndadziona, on radio, various channels all over the country. Soon she will be going international to Trace Gospel, Channel O, and many other channels all over the world. Watch this space. Our very own Talent Chigwanha. Hallelujah. Thank you for the artist.
Mazai zvakawanda. Vana kutanga kuimba vari mudenga. Vakatokura vasingazivi kuti vanoimba. At least because akakura asikatozita anoimba. Vakatanga kuimba vari grade 2. Aina can imagine mwana ari grade 2 achinza kuimba. Akatanga kuimba little crash. Saka press on maatanyora little crash. Aiwa, press on ndakazonyora ndakura. Ndakuziva nhako. Vazokushingirira. Hanzi paunofamba usiku parima chachora nejaktak andopaona pauzonozema somwechechi akatwande Unenge uchimobve. ndopaunonga uchirova na press Unenge uchimobve. Munofara here. Sei things that are connector. Asanda kubata it. Tsvakayo. Makadiko baba namai makawa. Fara kuona impasi. Ya ndaona zvakare minister gamuchirai magadzire. Wow. Gamuchirai washe. Gamuwatch them. Hanzi madzimai makuru. Hanzi madiki. Regai chibokumbira muartist esari munomo wambosimuka. Vaimbi vari pakati pedu. Wow, we have Martha Lombe. Hello. Thank you for supporting. Ndaona minister Futon Peme. Wow. Vakachena. Ndaona zvakare director. Maichine oh, Sunglass. Itai. Director wePrime Gospel Choir. Vari pasaidi pako hatisi kuvazivawo vane heti nemask. Eva. Wow, thank you for supporting. Garai pasi maita basa. Ava vachazouya. Tinokudai zvikuru. Timonzwa manotsi. Kutaura kudai tiri kufungidzira nekudaira kuti voice breed yava ready. Izvo here? Yeah, voice breed was born ready. Voice breed choir. Yena mwa uko voice breed choir. Makumbe production. Ishongamiro na director Eli. Katika mchini director Eli wakabata kamera. Ameno lawa ichanzi. Hanzi chikuno changu chidili chakabani. Ane pasarasho dere aiwa. Ane chikobo shande. Hanzi chakabani mwana mtini. Baba achaziye bani. Chikuno chidiki chikobo shande. Patishapedza program ineyi. Tinenge tane intro. Chikuno chidiki. Bodi kumaoko nekumakumbo. Tinogamuchira vafundisi maapostol apa nhasa tina inotaimekudzinga madzimoni mabhishopu varidze machechi tinomugamuchira tingofarira vafundisi vedu. Paunobatwa nezvekusha ndopaunodzidzisa kukosha kwemufundisi. Chakakuvava somusoro vakabhenda so paunobatwa nezvekusha nezvitokwani ndobva masvika wezaka ajerera handipamugokwe bati asi voice ndasati yaredi saka tichinogamuchira vafundisi taunonzwa wet. But I'm normally with all due respect. I went to the power of launching for 5 minutes. There was what in time for 5 Murumo chei kubati zero. Kuti haya. Murumo chei kubati zero baba mloki. Murumo chei. I don't talk good here. Okay. 5 minutes. The pastor Nyamparadza. Kana varipo? Oberewo maoko. Pastor Nyamparadza vachizopa wet. Mururu nemuridzo vawane step. Mururu nemuridzo. Thank you.
my event director Sven Refando kuda kuti tiko kuverana nemaminesi matatu kana mana shoko raMwari handisi tinoenda kupinda mushoko chaizvo asi talent ana amai vake pana ndichimeditata ndanzwisisa kuti mushoko raMwari Jeremiah chapter 1 pavhesi ya5 ndo pana talent netalent yakuda showcase pana tiverengerwe. Hallelujah. Jeremiah chapter 1 verse 5. Ndakakuziva ndisati ndakuumba mudumbu ramai. Ndakakuita mutsvene usati wabuda muchizvaro chamai. Ndakakugadza kuti uve muprofita wamarudzi avanhu. Amen. Mazvita. Talent akaberekwa achipiwa matalenta ake naMwari. Seshoko raMwari zvanotaura kuna Matthew vachiti vamwe vakanofushira talenta iro asi mumwe akabeta mhendu naro. Ndinoda kuti pano titi pananga ndichibvunza kuti zita rekuti talent akapiwa nani? Talent akapiwa zita iri naamai vake vari pano. Tichitarisisa nekuchena talent zvine zvazvinoreva. Pane ma-attributes anoda kuti uteerere. Talent ukatarisa T ndakuti anoreva a transformer, a life changer, and A anoreva affection, zvakamirira rudo. L anomirira a listener, munhu anoteerera. And then N anoreva E anomirira empathy. Empathy is the heart of feeling with, not sympathy, which is the heart of feeling for. This is what talent is, and it is that which is going to showcase Panama. And then N is a nest, is a person of care. And then the other T, you know, they were trustworthy. Panama talent, situation. Even if you take zita talent kuchirisa kuti shona rinobudisa kuti chipo, and the chipo then it means a person of character. H, a person with humility. I, a person with integrity. And then P, a person and obedience. And then P is patience, then obedience. Now tunamtenda Mwari nekuda kweswara nhasi kuti talent akapiwa chipo ichi achiri mudumbu ramai vake. Zvatiri kuda kuti tione pano nekutenda chipo chakapiwa mumwe munhu naMwari asina kuchifushira. Ndobva atiregai nyika iparidzirwe. Music ya talent ichaparidza, ichaprofita kunyika muno nekunze. And then yakurolauncha nhasi ndoda kufara kuti kana tikatenda kuisa kuchirungu igrace. And to me as a preacher, it means God's riches at Christ's expenses. Thank you very much. God bless you. Over to you. Maita basa fundisi letombelele. Ombelela mani we. Masekondo. Pana chiri kufara. Iko zvine zvako vanofara manje. Tinokumbira band ratalent. Vese vari kulidzira talent. Ndikupa 2 minutes. Satanyora resignation letter. Band roda discipline ya. Totaudzati matotambira. Boss lo ndakutambira. Okona Jesi kade kutange kunzwa pride ichikwira so. But pane munhu akakosha. Ari pakati pedu. Okay. Watinofanira nako mhoresa tamhoresana. Vese vamhoresa. Pana ari kufila kuti ana kumhoreswa here. Kana tagara pasi apa ugouya woudza kuti haabuna kuti mhoresa. Asi pane munhu watisina kumukwazisa ari pakati pedu. Okay. Munhu iyeye dai asina kushingirira. Munhu iyeye dai asina kushingirira tichiconsider kurwadza kunoita labor.
but if I win and you are uko. Akakosha. Oh, okay. Tirakuti timhorese mama vatalent zvakatsanangura. Havasimuke kusvika pane tombe. Munogona kuombera zviri nani. Ndekutarisira kuti mune matosimuka muchitodii muchitofara. Vakomana chiinemi nhai ndati toda kugamuchira gogo Chigwanha mai vatalent vari pano. Thank you, much better. Mama, regai tikumbire musimuke 2 minutes. Tikumhoresei, tikupei Fire emoji. Simukai mama, tikupei sando dzenyu. Thank you mama, thank you for being here. Vanoti takura izvi. Tukwenda kunodia venda kuita zvemagitari zvechirombe izvi. Ipapo inango patosimbisa because wana mnatanza magitari ndechirombe. Ini ndingatozirombe baba. Ndoka urombe kacho kariko zvako ukapusa kutarombe. Ukapusa magitari kutarombe. Mama tinokudai zvikuru. Thank you for giving us talent. Thank you for praying for him. We know you are pushing him. We know you are encouraging him. Yes. We love you. Thank you so much. I am a very powerful vocalist. One of the times. Ben Matambira. Vabebendi musanzwe pride ichikwira kana chakuda chabasa. Pride ngairege kusimuka. Anditi. Aiwa basera ne marasta ja. Indotanga mani. Aiwa marasta sera na. Indotanga ozi. Jota unane vanhu yo marasta sera na. Indotanga ozi jiji yangu yako na bachikuma sote kwa. Andile bitterness. Ben raba na tukola ba bibis. Atina kwa ya kuru kufunga kuti tina yo. Remind
Marisa. Hallelujah! Ndinokukwazisa imose muzita Jesu. Amen. Kuti ndeve panapa pandiri ndimi. Amen. Kana mukasanditsigira mukasandisimudzira pana kwandinoenda. Amen. Ndinoda kukwazisa imose munonditsigira. Hama dzangu, shamwari dzangu, vandinoshanda navo, vandinoimba navo. Ndinokukwazisai zvakanyanya, moyo wangu unokudai. Ndinokutendai nekunditsigira. Ndichameka sure kuti ndaita zvamavinga. Amen. Thank you. Ngativa uchire maoko vachibva pastage. Tambo. Time yavo yatogoa. Because ndachitozwa mweya ndachitozwa malanga makazita karatiko asapo vakomana vabvisa podhi yapeyaidzosereito koleta $5 isipedi kunonzi kuliti kulondon kesha pamchana right tapinda baba zvipati kupinda pacho pakakosha zvekuti tinyatsoshayiwa topapinda sei kunyangira tichita sei vakabvirira kutenga album away aiwa apa kiaito akacharara muno munhasi mangwana anopindira panapa chechi ndaona producer makumbe timbomerera producer vabva vasvika just in time tinotenda zvikuru tinoda kuvatenda producer. Okay, Tomorrow CD, Minister Simba managed. Where the CD, Timoshanda. Vamakumbe makadini. That's Kumro Mungosika, but Tungonesana, 1 or 2. Makadiko producer Makumbe. Now, not my Makumbe. Makumbe are married. Sasso Olympi, Nechichi, Mapungoti. Very good, my grandma. Right, today faction ya Twitter. Ndekutekesa music yamakagadzira. Saka toda kucalculate. Minister Simba for one wamwana. Talent ndaripadosi. Svika tishande. Kefu ikwe. Right. Don't know any more flash. Vane maflash karege ku ya mire. Right. So panapa ndakabata album iyi. Asi ndotaura zvakawanda because varipo vachazori officiator. Handiti, but chatirikungoona chete ne 8 tracks. 8 pane 8. Tononoke 10. Ende pane mazita mahombe. Pana number 3 waya mucheki yafeature Minister Chedden Paradise. Okay. Pane yakafeature kuti Dispatch. Dispatch arikunetsa baba. TRC. Producer andavadedza panapa. Kuti vatiudze kuti 1 track tani ndakambobhadhara mari 250. Saka akazongochema akaita 240. Nekuti ndoda kuti tinzwisise. Saka 240 by 8. Nyaya yacho kwairi kubva nekwaikuenda. Handiti waziva baba apa patakanyanya nangane vaguest okuona tichavadedza. But tomorrow menzi panapa tizive kuti tirikutengesei chemari kuti zvigozodii. Katimari ya 240. Akazochema baba muita 240. Saka ya producer chete 1920. Ngatikoti 2000. Tongoti 2000. Magitari wakachaja mani pamunhu. Pasong. Tatoza kuti kodza adii mari shoma. Kodza. Uyo kodza kana pesa yake chete ndutaura naye. That's 160. Yewe gitari. Webesa kanza vakakaba charger futi yoyo. Saka
toti 320. Saka tochiti 1920 plus 320. 2240. Wakasimba. Asitapedza ka? Pane mabegging. Mabegging Mabegging vakacharge mari per song. $20 per song. 3 parts per song. Saka it's 60. Saka 60 times 8. 60 times 8. Tatichi 2.240. Saka tichimoti 60 times 8. 480 plus shift money equal If we each have $2 not capture $30. Album in as much as I'm content. Last year. Batika, producer manje inyaya kuti munhu ajaira kuweka behind the scenes. Saka kana chiona vanhu vaanenge achingoseka but zvanotaura ndezvechokwadi. Because imagine kuti talent haakwanisi kuzotenga chikafu chake ega nebhendi rake. Anotenga chikafu chake nebhendi naproducer. Saka tinotaura kuti tidzi taita decent meal mutown. $5 per month. Saka kana vanhu vari 6, that's $30. Yeah, let's assume Papa akatibvesa 600. Was running 3 years richigadzirwa album. Saka 480 plus 600 anopinda munhu 1000. Saka album rese akanoita 3.4. Asachapedza. Pane production. Avasi producer. Producer tini. Ava ndi sound engineer. Vapedza kugadzira album. Rinouya kuna manager. Sibaracha. Chimshamu. Minister vari pane. Yes. Handiti. Vautaura kuti album riripo. Rosa yakuna producer. Ini nangu paalbum iri ndabhadharwa 500. Kuti nditi zvamaimba izvi nyika ichati ndizvo. Saka muchidimbu tikuda kungoti zvinodhura kurekodha. Kuti rive panapa zvaisava nyore. Because apa tatoti tikada kurebesa isusu kwedu kwatinobva kuManicaland tinonzi usarebese ura hwatondono. Tikada kurebesa ura hwatondono zvinodhara. Because mukutoona masleeve aya masidi akaprindwa. I've been to my album launches akawanda, especially mu post-COVID era iyoyi. Hazvisi kutogonekwa nevaimbi vakawanda izvi. Pane maflash aya. Flash 1 liter mani. Amateni, aya maoriginal. Maoriginal. $10 kuritenga. Saka obviously muno matikuzotengesa $10 tikutengesa nemore. Because ratakura chinhu chakaita more than 2,000 kurekota. Sorry henyu. Vanga vasina kuziva chiziviso ichi. Changokudzipaiwo pahuro. Changokudzvanyaiwo hapana zvekuita. But toda kutenda producer nebasa guru ravakaita mukuproducwa kwealbum iyi. Nyasha Ndadziona. Aiwa, kubhadharwa tinovati chiko tinotogona kuiti facilitated share fee. Kubhadharwa kuita kuti vawane magetsi, vasevhise machine, otherwise take home yavo pa 2,000 inogona kuita $200. So turakutongovatenga. Amen. Plus unoziva producer makombe I've worked with him and I will continue working with him. Munhu ari flexible. Asi munhu yanoti zvawauya nazvo iwewe hazvisi kuita. Anoti ndozvamauya nazvo izvi. Alright, ndakuedzerawo izvi. Zviri kuita here hazvitomuconsultawo. So munhu anonakidza kushanda naye. He's a blessing to the ministry. Achimbomomberayo maoko muno. Behind every successful man lies a beautiful and supporting wife. Yeah. Thank you, my darling, for the support. Thank you so much. But voice range manje raitisa kii zvakanyanya ndosaka kuti rakaiti ndebwe mushino. Okay.
Right, am I right? It's a case of one. No, I know my TV every big Anna volume. Make it from mute. Mari. Right. Pazita hapo. Hilo zita. Zita chicken. Zita wale sana zita. Bendi magala bendi. Bendi matrick. Muda baking up. Yashikangua tino farira. Din din din. Sada. Man is spiritual. Muda bada wale iwe. Musteda sutora ode. I know this. Oh, that's a flopper. That's a Mona tam because I'm not in Mari soga. Yashikangua tino farira. Yashikangua tino farira. Tuaye kutenda. Yashikangua tino farira. Okay. Yashikangua tino farira. Yashikangua tino farira. Yashikangua tuaye kutenda. Tuaye kutenda. Yashikangua tino farira. Yashikangua tino farira. Abuskupara. Yashikangua tino farira. Simukaya. Yashikangua tino farira. Yashikangua tino farira. Chichatenda nemari zetu. Chichatenda nebekirangu. Chinotenda nemari yetu. Thank you guys. Marco Pepo mana. Mamari ba program. Aiwa. Yashikangua tino farira. Tinongopinda muti. Guest of honor vedu vagadzirira, and he's one of the earliest people vakatangwa vaumere imopepa. Unazani chakazonyanya ubhiliva muna yane keshi. Naposvika panapa vari pawaya zvanzi muna MC. Savadi kudala wanzi kuti pe50 yacho. Urikuona Zvanzi MC. Vatiudza vanikumbira peni. Tenga chikafu. Vanikumbira peni zvikati vapata pakashidzwere 50 ndikati asati asi munhu wangu achandipa zvake. Ladies and gentlemen, Mr. Handisi unyatsogona tsanana. Rorema. Munoziva mazita evanhu vane mari so unofanira kutoita time. You must take your time uchinyatsoritsanangura zvakanaka. Yeah, boss. Tine munhu waMwari pakati pedu, matalenda anosiyana siyana. Ivo vakanyimwa rekuimba nerekutamba asi vakapuwa rimwe racho iroro. Hatimbomberere maoko izvozvo chete. Boss. Ukavadenza zvedzumbudzumbuka vanofana kutibvisira 2000 panapa. Isi tiri kuda 10. Regai tisiye nguva ino mukuzara kwayo kuna guest of honor wedu. Kuna guest of honor wedu. Murawazia. Jini. Surprise guest. Usati mabozvona riti. Ndomberere maoko. Ndauya kuzoparura damba refu. Zvakatsanangurika. Regai tisiye nguva ino mukuzara kwayo kuna Mr. Dirikisi. Vasati vataura bhachi chete. Bhachi. Maria yako bhachi.
bhachi tikutaura zvekuma bhachi ma3 figure. Yeah, 3 figure. 1.5. Because ndakaona nezuro mujeljem. Yeah, 1.5. Bachelor's Republic it that 2. Kochino warona. Asi $10 there. No one. Apa tunobuza vanhu muno mnevakadzi vari muno mudzidzisire mutengere varume venyu michero. China chisina $10. Mwana wako mwana mpeka china $10 imitation hamsadaro tisatotsinga titi tarisai chichi. Boots. Was Ghana is over. So good. Apa ndakabona kunge ine simu zvona. But my Wi-Fi is so bad. Wi-Fi is It's a Bluetooth hotspot. Okay, that is about 1.5. Boots. Alright, go shit. Boss Smith, Paulo. Ayo, tukutambira kwa 3-4 figures chain. But ibane cha spoiler one. Yes, we wanna frame. Koma lens. That's not the shamisa this. I'm not going to with Bachi Maswap. Utora bachi go. Like I to see you going on Saraba say. We will respect you, we honor you. Thank you. And as your name, you are our guest of honor. We are leaving all this time to you. Please utilize it. God bless you. Thank you. Tikakuremekedza mama vatalent tokugamuchirai. Toda kuremekedza vafundisi vari pakati pedu tinokugamuchirai zvakanyanya. Toda kugamuchira members of the media fraternity vari pakati pedu vatisingagoni kuenderera mberi zvakanyanya tisina rutsigiro rwavo. Ndakatanga kushanda natalent makore anokwana 6 apfuura. Ndakamuziva achimba narumbisi rikudye. Inini I support and sponsor gospel artists zvakanyanya. Nenyaya yekuda kwekuti ndine passion nemusic. Ndaimboimbawo kuchikoro asi vakazongopera zvakanaka vandinazopfuurira mberi nemitare iyoyo. Saka ndine passion for music. During my days ndichiri kufara zvemunyika ndaifara chaizvo nenzimbo dzaiimbwa naSimon Chibetu. I used to be very close to him. Asi ndakazoshifta hangu handina kuti zvakaipa kunofara ikoko. Asi ndakazoshifta focus to concentrate more of my energies and my resources kune gospel music. So talent ndakatishanda naye achiimba narumbi zvirikuzhe. Takazotanga band redu regospel rainzi Divine Orchestra, which was a regional group, raibatanidza vaimbi vemuSouthern region. So ipapo ndipo patakaona talent iri natalent zvakanyanya. It's not easy kushanda nevanhu more than 20 vaunoda kuona kuti vawana mari bhazi here vadya here zvese apo welfare yevanhu 20 but munguva pfupi nekuvacoordinata kuti vauye vasvike panzvimbo vapractice. But one thing that I noticed in talent was a humility. Zvichibva zvandiendesa kushoko raMwari nabhuku raProverbs rinoti humility precedes honor. Kuti uzosvika pakuremekedzwa takawaita hamba. Saka ndinofara zvikuru nhasi muno kuti ari kuloncha album rake rechipiri. Tinoti Mwari ngaaremekedzwe, Mwari ngaaremekedzwe. Ndakutso happy kuti tina gamba kurodzwa vari pakati pedu. You know, we are friends on Facebook, maybe she didn't know. Asi tinobhotaura tese, asingoti kubaba vanhu kuti akune ningiri mufundisi. Tinobona kuti mune kereke, but all the same, Mwari watinomunamata, Mwari wakanaka, Mwari mukuru.
So without much further ado, I would declare kuti album ili lichitengwa lichipinda kunyika. Anditi? So inini netai yandapiwa yekuti present the album kuwani. Ndokumbira album kachindiri bati. Oh yes. Inangwa chitaku. If you complementary the flash energy. Okay. So this is the second album. So I don't teach you. So I got one trick. Yes. Okay, start Singapore Boa. And buy this album for $2,000. Facebook friend yapinga asa muzviziye mune Roziya munhu mukuru pavanhu vakuru vakuzotaura vachikuru ukaziya izvozvo unenge wakuru amara inozi rekatiti finance team watevera mari yobva yadii munotitera vakuzizera kugreenhill. I will give you my details when I'm talking Well done, my sister. It only takes one courage. This industry is not for the faint-hearted. Dignity, inferiority, humility, tranquility, I will not for talent. Patapuwa wait bana. Tatana muliwa with talent zvinorevei kuchirungu zvesene kuchishona. Pazouya guest of honor. Vafamba futi nemo. Pane chinhu chatinota overlook as my artist. Whether you are small, you are big, you are beautiful, you are not, you are whatever. And talent without character is vanity. Hello? But gospel man, ukashaya character, talent lako linodaba. Zvirinani kana uri kumwe ukoko kwekuti vanongoti munotona izviri mugospel kwacho ukaenda wrong side havakuregereri zvekumhanya vane muzimbabwe. Hello? Hazvidei kana kuzviramba. Talent watanga on a very good and humble note. Continue to be humble. Continue to be humble. But the contract HMC organizes continue to be humble. Was per second album, that came in 2000. At school, the third album, that came in money. Chawombele guest of honor.
andisikupa maungira aiwa munhu asina mari ngaadzidze kuomerera munhu ane mari ngaatoparidza so iyoyo because money is spiritual ndakazozviziva iwe paunoverenga munhu ane mari unoverenga mari paunotonzwira munhu ane mari jealous kana chini munhu ane mari tungoreva munhu ane mari yakawanda kudarika yangu mari plus mari zvinezvi tikati mavaleti guraitona vamwe ane madhola vamwe ane mabhondi vamwe ane maranza vamwe ane mapula vamwe mumwe havana vamwe ane mufoni handizvo but ukaona umwe ane mabhura anotungana muwaleti mufarire mudewo unangochiattracta. It's all about attraction. Handizvo anomerengaona kana zvinomusora saka kana gesofona waparira album tichatimisa kutengesa tree totengesa isinotengesa album tototengesa takaroga kumusha ndava ndiri murwere mashani unototoleika uye utipeka blitz ndovapiwa kablitz iwe kakagwi ausopamozwa nezviblitz here akuchema kwenudzi chirungu chinonetsa chirungu chinonetsa isusu ini nangu anaopasa chikoro ndakupasa upenyu tese indakapasa upenyu tese but unozongozivawo mukuintaracta nevanhu mukukurowa nesocial media tiri kushandisa social media zvinesoro tikuchiona pasocial media chirungu so patiri kukuitira band roda kuti vakablitzka nevika 1 minute chayo kuti tione ngativaomerere because guest of honor vaseta pace especially vasikana ngativaomerere asi ndikuno kuti tinoti mari yese inotenga but guest of honor vaseta pace marema matremera my friend marema aiwa ozodi buda namba tiomerere vasikana vekubheni vakachenya namata esofana ndimufundisi apostle vatipa shoma ndimufundisi namai pane vamwe kana maelder producer vakumi elder tichati vakomana vanopedza pane mweya vatinoda kuti muna matirefoma mukasti because vaungano yese ane gender one yaanongoona nekurecognize ana nachikuti pauro anoti hazvina kunaka kuti munhu agara ari ega paura kupi havizi vashupa mwari Nyasha,
Thank you all very much, brother. Finance team, are you ready? Finance team, iripo ere. Mr. Simba, team, iripo. Abasunze mwakota mwaona. Wazichona kubazinga wasana Fone yakwerongorira. Anopera. Makakure manje murikure. We want you club. We are in tamojaira kuzviona panenge pafa muimbi zvodzimai vacho hanzvadzi yemunhu varora vana mbuya vatotofa ini naanondoda kutozofara. By the way, inini kana usingatauri neni pafacebook pawhatsapp kana usingandizivi kuti ndiri sei kana usingambodi mhoreso kana usingambodi usingambodi ndazofa wanyepera kuti ndabiridzira ndokumukira zvipoko. Munhu atauri nemunhu ari mupenyu naini paanoona vadaiswera navo vaisa pastatus iye akutokoperawo agata wabiridzira ainokwatura kana vaya vari pamabhoti zviinokupira manze tikufara kuti mune spam hanzvadzi yemunhu akaita production takaitwa kuti ndataveaa saka flash $30. Finance team. We have done. Look at my numbers. Receipt has only. Oh.
Tauda kusvika pa vote of thanks Vachingopedza pavadaita closing prayer. vote of thanks Producer. Makombe production VOT program yedu vaombere maoko producer vachiuya Tinofana kumira kumberi kwenyu zvakare panguva dzamanheru ano ndichipawo inonzi vote of thanks kunova kutenda kunyanya imi makatitarisa kuno nezvose zvaitika panapa. Tinokutendai nokutsigira kwamaita Launcher Talent Chigwanha, hama neshamwari nevose vari pano. Munozwa kusiya dzimba kuti regai ndinosapota someone pasina chaunowana basi kungoenda kunotsigira hachisi chinhu chekutamba nacho. Kune vose vatenga tinokutendai. Kubuditsa kwamaita mari hakusi kuonererwa kana kuti asi kuziva kuappreciata kuti basa remumwe raitwa roda kuappreciatwawo. Chinhu chakanaka chinenge chaitwa nemumwe chinoda kuti chita sei chiappreciatiwawo. So tinokutendai, wabvisa dzihombe wabvisa dzidiki mese pakakosha. Musaitira yoga asi muitirawo nevamwe, ndiro runonzi rudo. Zvakare ndichida kutenda varidzi wanyatsoridzawo zvinodakadza chaizvo ndofunga matamba manakirwa handi. So tinokutendai varidzi vose maridza magitari nemwoyo unoda muchisapota kuti Launchini ibudirire. Tichitenda vemakamera mukuona washingirira vari kushuta kuti zvetirikuita izvi zvinge zvichizoonekwa inge chizowa memori kuti pakamboitikawo chiitiko chakati. Tichitendawo zvakare vatipawo nzvimbo inoyi, tinokutendai. Inzvimbo yakadhekoretwa. Ndichitendawo zvakare nemiwoka ko ndindakabika kaubhamu racho ndozvitenda. Ndichizvitendawo nekubika kaubhamu rakanaka kudai raunganirwa neMose. Lastly tozotenda ma-MC edu nekushamarara kwaita nekutorawo mari kwaita. Tinokutendai mose. In short, tinotenda munhu wese aita kuti program ino ibudirire. Mwari wekudenga vakukomborerei, vakuendesei kumberi. Thank you, producer. Producer, he really does what he did here. So this talent you have blessed. Todakutenda panguva ino vakuti pa closing prayer saving matata mumo wangu achamoni katikati ngatisungete tinamata Papa Musara Jesu tinokutendai, tinokuremekedzai, tinokupai mbiri Jehovha wenyasha makanga muina talent kubva pakatanga kurekodha song number 1 kusvika apedze reve album rakazara. Program ino kukurongwa kwayo manga muchinomutungamirira. Tinokutendai Mwari nehope hwenyu, takuonai Mwari, chokwadi nyasha dzenyu tadziona. Pataakuparadzana zvoramba tichikukumbira mweya wenyu mutsvene kuramba muchititungamirira nekutichengeta. Dakara tizosanganezve pane chimwe chiitiko rambai muchitikomborera nekutirambafadza. Tinokutendai, tinokudai muzita neropa raJesu. Amen. Fambai zvakanaka. Flash TV.